10 mawovet akaita linked in a protest ya the late comrade Geza vari kunzova released ne bail vabhadhariswa $200 pamunhu kuti vange vachibuda. Zvinova zviri nhau dzamuri kubata pano paHarare Networks patinenge tichikupai nhau dziri kupisa mukati menyika yeZimbabwe. Special thanks for choosing our YouTube channel. Don't forget to subscribe kuitira kuti munzwe nhau dzinenge dzichiitika mukati menyika yeZimbabwe. Kuna mashoko ari kuziviswa nhasi uno anova ari mashoko akatenderedzwa mazuva maviri apfuura pachiziviswa kunzi 10 war veterans linked to the late Geza walk free on bail in a case involving Emmerson Mnangagwa government. Tunaona kuti kune protest yakambodedzerwa gore rapera yainziyo march munhu wese ngatipinde mustreet na the late comrade Geza vasati vashaika. Naizvozvo tunaona kuti kune chikwata chemawovet kana kuti vabva zera vakapindawo zvakare pachirongwa ichi kana kuti vakabatanzirawo pachirongwa ichi vachipomerwa mhosva dzekunzi vaida kukonzeresa mhirizhonga. Vakabva vasungwa nemapurisa eZimbabwe Republic Police vakagara mujeri kwenguva yakati rebei. Saka nyaya yavo iri kunzi iyo vakazotongwa vakazoburitswa nemabail vese vakabhadhariswa $200 pamunhu. Anovari dzinova dziri nhau dzatauya takatakura ipo pana panhasi tichikuzivisai kuti 10 Zimbabweans war veterans who were arrested last year in connection with a planned public demonstration have been granted bail by a Harare magistrate after applying for release under changed circumstances. The group is said to have been associated with a march that had been called by the late war veteran Blessed Geza. The planned gathering was reportedly immediately expressing decertification with the leadership of Emmerson Mnangagwa and the ruling party government, ZANU-PF government. The 10 individuals appeared before Harare Magistrate Court Tapiwa Kudzai, where the court ruled that each of them released on bail set at $200. Those granted bail include Rosie Chirenje, 65 years, Nyarai Chugudu, 52 years, Kenneth Ajera, 62 years, Edward Mandikutse, 69, Dexter Jena, 69 years, Renee Machingura, 69, Stephen Magwiza, 48 years, Jacob Masaraure, 75 years, Mapengo, 57 years, Geoffrey Chingwerewe, 70 years. According to prosecutor, the accused individuals were allegedly involving in organizing or participating in a public gathering linked to a protest called by the late comrade Geza. Court document stated that on October 17 last year, the group allegedly mobilizing members of the public to take part in a demonstration that had been called by the late comrade Geza. Authorities claim the gathering was organized without the requirement notification to law enforcement. Investigators say the group gathered near the intersection of George Silunduka Avenue and Sam Joma Street close to Africa Unity Square in central Harare. Officers from CID Law and Order Section reportedly moved in after receiving information about the meeting and later made the arrest. Police also indicated that more individuals were later found inside a Toyota Probox parked near the corner of 60th Street and Kwame Nkrumah Avenue, where further arrested are made. The court held that authorities believe the gathering did not have the necessary approval under public assembly regulations. The matter is expected to continue through the courts as the legal process unfolds. Right, saka ndizo nhau dzamuri kupiwa pano paHarare Networks tichikuzivisai kubudiswa kwe10 mawovet akasanganisirwa pa protest yava comrade Geza yanga yadedzerwa march gore rapera last year. Inovari protest yakasungisa vakawanda patizvo zvikuru kunze kune vamwe zvakare vasara vanosanganisirwa likes of Harare Baba veshanduko. Munoti kudii ngatiwonesane through comment section. Tina dzimwe news pano paHarare Networks.